mwana wembepo ndinopindane pandinoda ndichibudane pandinoda ndiri mweya ndiri mwana wembepo ndinopindane pandinoda ndichibudane pandinoda mweya ndiri mweya ini ndinopinda ndichibuda ndiri mweya ndiri mweya ini ndinopinda kana kubuda iyo nyika yose kumva kwangu kani vana vangu ndiri mweya iyo nyika yose kaisive kani vana vangu ndiri mweya ngatimutambira Yesu tuchidaiso andeso aibo so Jehova ndichava pahungu ndaye Mwari ndosetuka rusvingo hakuna chombo chingandikurira nekuti ndiri mweya Mwari baba vangu mweya ini mwana ndiri mweya ndinopinda nepandinoda ndichibuda nepandinoda mweya Tuda kumboti mururu kumatenga tichitenda Mwari nekuda kweupenyu tichitenda Mwari nekuda kwefavor tichitenda Mwari nekuda kwenyasha Mwari ngakanaka mani mururu kumatenga mururu kumatenga madikane mururu kumatenga kumatenga soimba mururu kumatenga soimba mururu kumatenga kuna sechiso kunengane kuna sechiso kumatenga aiwa soimba
dzawo dzinogara nekusingaperi. Hosana, Hosana, hallelujah. aiwa hosana, Hosana, hallelujah. haleluya, Hosana, haleluya, hallelujah. haleluya, Hallelujah. aiwa hosana, Hosana, hallelujah. aiwa hosana, Hosana, hallelujah. tichanoimba, Hosana, hosana kudenga, hallelujah. tichanoimba, Hosana, hallelujah. tasanganiswa, tasanganiswa, Hallelujah. tasanganiswa, Hosana, hallelujah. toimba mururu, Mururu kumatenga. toimba mururu, Mururu kumatenga. kunaswa Jesu, kudengade, kunaswa Jesu, Kumatenga. aiwa toimba, Toimba, hallelujah. aiwa toimba, Toimba, hallelujah. haleluya, Toimba, haleluya, hallelujah. haleluya, Hallelujah. kudengadenga, kudengadenga, Hallelujah. kudengadenga, Hallelujah. kudengadenga, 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 haleluya. Mururu nemuridzo kuna Jesu, azimbeka kakupoza chete. Hanzi unomboita uchipozera Satani nga, nekuti ari mauri mukuru kupinda ari munyika. Andetoni kudengadenga, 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 haleluya, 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 kudengadenga, haleluya, haleluya. Tinosvika patinorumbidza Mwari. Kana ndakamira kudai ndongoona nyasha dzaJehovha. Pamwe takapotsa tafusirwa asi nokuda kwenyasha dzaJehovha ndiri pano. Mwari muri zuva redu rinopenya Pauzuru. Asingweya. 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 Ungaone. Ungaone. Paunozo. Famba napo. Mwari muri
zvakanaka paunonamata pamberi paMwari. Mwari ndiye zuva redu, Mwari ndiye muvhumbamiri wedu. Hakuna hondo dzingatirwisa zvatinofanira kutya, nekuti pachikomo cheKalvari wakakunda zvose. Akanoitsira Jesu akati zvapera. Namata uchiziva kuti zvakatopera. Rinda riyabokosakatabahaya, renda riyabosikarabauta, niketeteria vashikarabaha, niketetera riyabasimba. Mazvita enyu Jesu. We thank you, Jehovah God, because you are God. We thank you, Jehovah God. We thank you for the gift of life. We thank you for the grace that is sufficient for us each and every day. We thank you, Jehovah God. You are God all by yourself. Shumba yerudzi rwa David. We want to thank you, Lord, as we continue to worship you, oh Father. Take all the glory, Jehovah God. May your name be glorified in all the heavens and the earth. We thank you, Lord. We thank you, Father. We thank you, Holy Spirit. My beloved is the most beautiful amongst thousands and thousands. My beloved is the most beautiful. Hallelujah. Amongst thousands and thousands. Yeshua.
Mwari vanaisansira pasina nzira. Rakatabashande kamaya. He's called the unchangeable changer. Nikanda maso. Rabakayate kama. Rando komo sika yande. Hakuna kariba nemaka nyati swamari. Manda kabaya sokataba. Mazita nerudo wenyu. Mazita nenyasa tenyu. Murapi wedu ntime mwari. Muchengeti wedu ntime mwari. We honor you, O God. That name that is above every other name. The King of Kings and the Lord of Lords. You are God who never sleeps nor slumbers. We are here, O God, to worship you. May our worship be sweet incense before you, O God. May you accept our worship this morning. Rande kaba shanda kabaya. Riato kobo sayata kabayande. Marakate sayata namaha. Munoshamiza mwari muupenyu wedu. Tinaona kubata kwenyu muupenyu wedu. Tinaona kukona kwenyu muupenyu wedu. Yande kaba sayata baha. Riatene mosa takabaya setabaha. We love you, Lord. Ngatengo pai chipo chekuombera kuna mwari. Ndimwari vanotigonera. Hallelujah. Iowa, let's give a clap offering unto the King of Kings. He is the Lord of Lords. Hallelujah. We may all take our seats. Hallelujah. Tudangotenda mwari nepavatisvitsa. Magadzirira ere kunzwa shoko ramwari. Magadzirira ere kunzwa shoko ramwari. Hanzi, the word of God is a lamp unto our feet and a light unto our path. Hanzi, heaven and earth shall pass away, but his word will still remain. We are waiting to hear from him. Vatitsure, vatidzidzise, vatiraire, vatisimudzire. Hallelujah. Ndisingakupedzere nguva yenyu. Ndikuda kudaidza mumwe munhu akandikoshera mukati muupenyu hwangu. She's my sister. She's a prayer warrior. Munhu anonamata yeye. I tell you guys, I've seen the hand of God upon her life. My testimonies anotaura soga. I feel challenged. Hallelujah. Sister Miss, please take over. Let's welcome her. Hallelujah. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God. Nyarara uzive kuti ndini mwari. Nyarara uzive ndiri mwari. Nyarara uzive
Mangwanana ndoda kutenda Mwari. Nditenderei nditende muchinda werugare. Iye anonzi zvoshamisa. Iye anorwa hondo dzedu. Iye anotirwira tisipo. Iye unotiriritira takarara. He is our covering. He is our healer. He is the King of Kings. Kana uchimuziva Mwari uyu, simuka netsoka dzako, ungamutaurira mazwi mashoma, uti Mwari makanaka, haikona kutaura zvakawanda, iti Mwari kudzwai, manditendera kuva panzvimbo ino. Hallelujah. Ndoda kugamuchirai muimba yaMwari mangwanana ano. Chekutanga ndoda kuremekedza utungamiri wekereke ino. Kubva kuna mufundisi namama, the chairman and the whole board of elders. Ne pastoral team yedu. Tinokutendai Mwari ngavakuitirei nyasha. Varume asi machechi akawanda anopuhwa vana vesangano puripiti. Ngatitendei Mwari neutungamiri watakapiwa. Toda kutendai mufundisi nedare renyu nekutiwanisa mukana wekuti tigovarana shoko raMwari muzuva ranhasi. Nditendereiwo ndigamuchire our advisor wekuDOZ Pastor Makoni. Mwari vakatiitira zvakanaka. Tiri kapoka kaduku asi tiri kuona ruoko rwaMwari. Tiri kuona Mwari vachishanda mukati medu. Tiri kuona ruoko rwaMwari. Mama, we love you. Thank you for all that you do for us. Pane boka randoda kuti ndigamuchire. Iroro nyangu mukanyarara zvenyu ndodigamuchira ndega. Daughters of Zion. Hanzi Daughters of Zion hausi mudiki. Mwari vanewe. Hallelujah. Nditenderewo ndigamuchirewo mwana wangu veduwe. Akaita kuti ndichinje zita rekunzi Sisi Mesi ndakunzi Maita Natswa. Mwari vakandiropafadza nechipo chemwana anoteerera. Handina kana headache naye. Mwari akuitire zvakanaka Tanatswa. Tipinde mushoko raMwari. Tichaverengerwa kuna 1 Samuel chapter 1 verse 1 to 10 and verse 20. Tozoenda kuna Isaiah chapter 40 verse 31. Ndichakumbira muverenga ndiverengerewo. 1 Samuel 1 verse 1 to 10. Ndendauya neshona munondibvumirire ndi Okay. 1 Samuel 1 verse 1 to 10. Zvino kwakanga kuno mumwe murume weRematai Misofimi wenyika yemakomo eEfuremu wainzi Erikana, mwanakomana waJehoramu, mwanakomana waErehu, mwanakomana waTohu, mwanakomana waZufi muEfurata. Iye wakanga ana vakadzi vaviri, zita romumwe rainzi Hana, uye zita roumwe rainzi Penina. Penina wakanga ana vana, asi Hana wakanga asina vana. Zvino murume uyu waisikwira gore rimwe nerimwe achibva kuguta rake kundonamata nokubayira Jehovha wehondo paShiro. Vanakomana vaviri vaEri, Hofimi naPenehashi, vakanga varipo vari vapirisiti vaJehovha. Zvino zuva rokubayira kwake rakati rasvika, Erikana akapa mukadzi wake Penina navanakomana vake vose navanasikana vake vose migove yavo. Asi Hana wakamupa migove miviri, nokuti wakanga achida Hana, asi Jehovha wakanga azarira chizvaro chake.
Zvino muvengi wake Penina akamunetsa kwazvo kuti azvidye moyo, nokuti Jehovha wakazarira chizvaro chake. Akaita saizvozvo gore rimwe nerimwe. Kana achikwira kuimba yaJehovha, akamunetsa saizvozvo, saka wakachema akaramba kudya. Zvino murume wake Erikana akati kwaari, Hana, unochemeiko? Unorambireiko kudya? Moyo wako une shungu nei? Ko ini handikupfuuriri vanakomana vane gumi here? Saka Hana wakasimuka, vapedza kudya paShiro uye vapedza kunwa. Zvino Eri mupirisiti wakanga agere pachigaro chake pamukova wetamberi yaJehovha. Zvino Hana wakanga ane shungu kwazvo, akanyengetera kuna Jehovha akachema kwazvo. Toenda ku 20. Nguva yakati yapfuura, Hana akava nepamuviri akabereka mwanakomana, akamutumidza zita rinonzi Samueri achiti, nokuti ndakamukumbira kuna Jehovha. Isaiah chapter 40 verse 31. Ndirikumbo translate mazita. Isaiah 40 verse 31. Asi vanomirira Jehovha vachawana simba idzva, vachabhururuka nemapapiro semakondo, vachamhanya vasinganeti, vachafamba vasingaziyi. Mwari ngavaropafadze kuverenga kweshoko ravo. Baba vangu vari kumusoro kudenga, ndauya Baba, ndamira pamberi pauso hwenyu. Ngakusava kuda kwangu asi ngakuve kuda kwenyu. Taurai nevanhu venyu, kusava kuda kwepfungwa dzangu asi ngazvibve mumuromo wenyu. Ndisimbisei Mwari, bvisai kutya, bvisai kuvhunduka. Mweya mutsvene wenyu abate basa. Ndakutendai Mwari, ribatwe noutsvene zita renyu, dzamara nekusingaperi. Amen. Taverengerwa shoko raMwari. Vazhinji vedu tinoiziva nyaya yaHana. Handina nguva yakareba ndiri pano, saka ndichamhanya. Hana akanga aine murume wake ainzi Erikana. Hana anga aine problem yaanga ainayo yekusawana mwana, yekushaya mbereko. Asi Erikana akanga aine vakadzi vaviri. Mumwe wacho ainzi Penina. Penina akanga aine vana naErikana. Asi gore negore vaikwira vonopira zvipiriso kunzvimbo yainzi Shilo. Vakaenda rimwe ramazuva, manzwa izvi zvichiverengwa ndichangomhanya. Vakati vadzoka, akatanga kupa mugove. Vapa vana vake, ndobva vapa Penina. But kuna Hana akamupa double portion because aimuda. Asi Hana anganga aine kudyika mumwoyo make kuti why me? Why ndisina mwana? Ende nemazuva iyayo ku Old Testament, kana wanga uri munhu anga asingazvari, wanga uri chituko, ndiwe waiitiswa zvese. Vanoda kunofara vachikusiyira vana vavo, ndiwe waiitwa mushandi, ndiwe waingonzi aiwa ava vekushaya vana ava, uchipuwa mazita. But Hana, ndinofara nekuda kwaHana. Hana akati nerimwe ramazuva akati, no man, enough is enough. Akanamata, ndiri kumhanya. Akati, Mwari, mukaropafadza chibereko changu,
Zvichabudamo ndichazvidzosera kwamuri. Penina haana kuziva paaiwanzira Hana kuti Hana tinoziva kuti zita rekuti Hana rinorevei. It means grace. It means favor. Penina haana kuziva kuti uyu munhu andiri kutamba naye uyu ane grace pamusoro pake, even dzisati dzamanifesta, but zita raakatakura rine zvariri kutaura. Akanamata akashungurudzwa akaita sei. Rimwe zuva Erikana akauya akati, sei uri kungoshungurudzika iwe? Inini ndiripo, ndinokuda zvakanyanya, ndinokupa neextra. Why uri kunyanya kushungurudzika? Ndinoona Hana achitaura naErikana anoti, with due respect my husband, ndine nyaya yangu. Imi munonzi baba anhingi kai? Kwe ndiri kunzi mai ani? Handisi kukugumbukirai, handisi kukutsamwirai, asi ndine nyaya yangu. Chii chatiri kudzidza panguva ino? Tine nguva dzatinopindana nadzo. Musoro weshoko wandapa kunyaya yangu unonzi in the season of God's silence. Mumwaka wekunyarara kwaMwari. Chandinotenda ndechekuti Mwari kana vakanyarara vari kutotaura. Mwari kana vakanyarara vari kushanda. Zviri kwauri kunzwisisa kunyarara kwake. Uri kukunzwisisa sei? Hana akati aiwa, nyange vakanyarara zvavo, ndicharamba ndakabatirira pane chandakatenda kuti Mwari vachandiitira. Akanamata Hana kusvikira nerimwe ramazuva akabata pamuviri. Grace dziye dzakumanifesta. Akazvara mwana kainzi Samuel. Nyaya ndinayo nhasi ndeyekuti trust God in the season of his silence. Pane zviri kuitika, pane zvavari kushanda. Tikatarisa muBhaibheri mune vanhu vakawanda vakasangana nenguva dzekuita kunge Mwari vanga vakanyarara, asi Mwari vaishanda. Asi chii chakaitwa nevanhu ava? Vakarambirira pakutenda, vakarambirira pakunamata. Kunyange vanga vasina zvavari kuona, asi vakava nekutenda kuti nerimwe ramazuva minamato yangu zvandiri kuvavarira Mwari vachandipindura. Hana anondidadisa kani. In the season of God's silence, Hana kupindura munhu rafu. Hana kugumbukira murume wake. Kozika kutaura kemurume wacho kakaine kumuoka mukati. Kokuti unovadiko vana iwe. Ini ndinawo, iwe uneni. But Hana kuzvitora akazvisa pamoyo. Mumwaka wekunyarara kwaMwari, chii chauri kuita? Chii? Chaingoziva kuenda kuShilo, ononamata, odzoka kumba, oenda kuShilo, ombonoudzwa osangana nezvakawanda. Musizino, maari umo, ari kufamba. Chii? Ndikati Mwari zviko zvaimboda kuitika apa. Zvikanzi in the season of my silence, I'm processing something. It's a season of process. You are in a process. God is processing something. Ndikatarisa upenyu hwangu, bvunzei mwana wangu, handinyari kutaura nyaya yangu. Nekuti chandakadzidza ndechekuti Mwari vaindifambisa. Vane zvavaindidzidzisa. Pane pavaida kusvika. Ndikakudzai kuti kumba kwangu yanga iri karate ground.
I remember ndine nhumbu mumwe musi yemwana wangu number 3. Makarovanwa mumba imomo. Kurovana pamangwanani tukaenda kuchechi. Ndikadonha nedumbu ndikafunga kuti mwana achafa. Tichirovana kwete kukurovana mbichana. Ndasvika kuchechi zvikanzi uyai pano. Mwari vari kuti nyarara. Ndikati kwavanga vari kumba kwangu here vari kutaura zvavari kutaura. Ndikati indava zvikanzi zvanzi nyarara. God was taking me through a process. Ndakateedzera zvatauro. Handava kuziva kuti Mwari vane zvavaigadzira. Mwari vane zvavaida kuti ndione. Mwari vane pavaida kundipfuudza napo. Dai ndiri mwenda kaenda kumapurisa ndikati ndazorohwa ndine nhumbu ndazodai. But ndakateerera izwi raMwari. Zvakaitika rato drama. Vanhu munozouya ndokudzai. But ndiringotaura kuti Mwari vanokupfuudza nepane imwe mwaka wekuti tikatandisa kuna Abrahamu naSara. Akaudzwa zvikanzi uchava nemwana. Sara akaseka. Akazogara futi makore mangani? 25 years. Hanzi Mwari vanoannounce future yako. Process yacho isati yatanga. Because he wants to prepare you pakati apa. Nekuti vakaziva kuti vakasakuudza, you will relax. Ukaziva kuti Mwari vakati ndichava mukundi nekupfuurisa. I need to stand. Ndofana kuti ndinamate. Ndofana kuti ndibate basa raMwari. Chii chauri kuita mumwaka wekunyarara kwake? Tinotsanya, tinonamata. Tigoungudza. Mwari ndibatsirei. Mwari ndiri kurwiswa. Mwari ndiri kurwara. Ndiporeseiwo Jesu. Vanoita sevakanyarara. Uri muprocess shamwari yangu. Chii chichiri kukunetsa nhasi? Imari here? Vana here? Chii chiri kunetsa? You are in the process. In the season of God's silence, He is working. Vadzidzi vakanzi ngatiyambukirei mhiri. Kukasiwa vanhu vanga vari uku kwakapinda vadzidzi mboti. Hazvizivikanwe Mwari akasarudza vadzidzi kuti abire navo mhiri. Nekuti ane zvaaida kuti vaone. Mhepo yakasumuka. Vadzidzi havana kuziva kuti kana nditi aisaziva here kana kuti chii. Jesu akaita kunge akarara zvake. Zvikanzi ko nhaye mwanakomana waMwari, motirega here tichiparara? Chii chisina kuzivikanwa nevadzidzi? Revelation isina kuuya kwavari yekuti hazvina basa kuti akanyarara, asi tinaye. Ndiye muridzi wazvose. Ndiye muridzi wefungu, anogona kungorinyaradza anytime. We are not going to die. Ringasimuka, but hapana zvarinotiita, nekuti ane simba pamusoro paro ndiye watinaye. Ndosaka ndati usatya, usavhunduka, nekuti muiti wako unaye. Mwari ngavatibatsire. David achitsomwa naSaul haana kuregera kuita basa raMwari. Ndopainyora mapisarema. Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Anondivatisa pasi pamafuro manyoro. Anondisesedza pamvura inozorodza. Iwewe nhasi storm yasumuka. Mwari zi. Inini Mwari wacho handichatomborina basa naye. Inini Mwari atondirasa.
inini Mwari handitomboziva kuti achitotomboziva nezvangu here. Be careful nezvaunotaura mumwaka wekunyarara kwaMwari. Unozvivharira zvinhu zvaunga uchifanira kuwana. Sara akaseka pamwe aitofa, anga akanzi gore rino kubva kumashure uko achivimbiswa ndabva aseka zvake. Asi Mwari wedu ndiMwari wenyasha. Havatarisi nyangwe tikatadza hedu tikazvininipisa, Mwari vanozadzisa zvavanenge vakareva. Jobho akarwara nemaronda akashaya, zvinhu zvese zvikaparara. Shamwari dzake kwakatanga mukadzi, zvikanzi Jobho tuka Mwari ufe. Jobho akati aiwa, tikangogamuchira zvakanaka chete here? Tinogamuchira zvese zvakanaka nezvakaipa. Haana kutuka, haana kudi, but anga ari mumwaka. Apedza izvozvo shamwari dzake dzakauya dzikaita kunge dziri kusympathize naye, kuti kuda kumuexplainera urwere hwaainahwo zvaari kunzwa iye muridzi, kuda kumutsanangurira. But Jobho haana kusiya Mwari wake, haana kusiya zvaainamata mazuva ese pana Mwari wake. Akaramba akabatirira, akati kunyangwe ndikafa hangu handisi kuzotuka Mwari. Ari musizini yekunyarara kwaMwari. Hama yangu, tiri kurarama munyika izere zvakawanda. Chenjera, tarisa kuti ko Mwari zvavasiri kundipindura kuda kwavo here kana kuti pane zviri kuita. It's not always that we should demonize everything. Zvimwe zvinhu ndiMwari. Because Hana, Bhaibheri rangu rinonditaurira kuti Hana, Mwari ndo vakavhara chibereko chake. Zvino isusu tikangoti apa inini vambuya vangu vakazenge vakazodai vasara nezine 1, saka ndofunga ndo vari kundiroya. Chimbotarisa, wakutotadzira futi Mwari uri musizini yeprocess. Chenjera mangwanani ano kuti uchazvivharira. Shamwari dzaJobho dzakauya dzikada kuedza kumuudza, iwe kana uri musizini yekunyarara kwaMwari, ngwarira vakakukomberedza. Kune vanouya vachiita kunge vada kukusympathize newe, vada kutaura newe. Chenjera, ndati chenjera, ndati chenjera, unotsauswa. Anga ari mabest friends akeka. Hanzi nemumwe muimbi uchamira wega. Uchamira wega. Ndati ndiyo kuzokuencourage nhasi kuti uri muprocess. Don't worry. Jesu akararama kwe30 years panyika kuti azoita ministry for 3 years. He was in a process. Hazvireve kuti waita makore mangani uri muproblemu yauinayo. Chandoda kukuudza ndechekuti Mwari kana vachigadzira chinhu havagadzire halfway, inouya iri full package. Hana akazopiwa Samere. Samere akava iye akazenga akugadza madzimambo. It was a full package. Nhasi tiri kutaura nezveSamere, asi Hana wacho hasisipo. It was a full package. Mwari uyu, Mwari vanogona vedu we. Yaindi manye ndikosira mushumiri nguva. Hanzi Joseph akatengeswa nevakoma vake. Havana kuziva kuti vakashandiswa naMwari kuti afambe. They were part of the process yaJoseph yekunogara paumambo.
Zvinoya sezvinorwadza, zvinoya sezvakaoma, asi process yacho kana yapfuura, uchaimba, makakurumidza kundiseka, makakurumidza kundiseka. Usatarise zvinotaurwa nevanhu mani. Vanhu vanotaura kwasinoswera. Chenjera vakakukomberedza. Nekuti kana nyaya yacho inenge yako wega. Hanzi Job. Kurwara kwako kunenge kwaungoda ungoti ufewo. Akati aiwa. Ukanzi Mwari wacho achiri kumbokuziva iwe. Akati kundiziva kana kusandiziva, ndicharamba ndichinamata. Shadrach, Meshach naAbednego vari mugomba remoto. Zvavasina kuziva mambo ndezvekuti mumoto mavari kuvakanda umo, baba vavo ndo vanonzi he is the consuming fire. Ndiye moto, Mwari vanopindura nemoto. Saka moto wevanhu hauverengwe pamberi pake. Daniel mugomba reshumba vakati vamukanda imomo, havana kuziva kuti shumba dzavari kukanda Daniel mwaba vake ndiye anonzi shumba yerudzi rwaJudha. Neshumba dzenyika hadzitoverengwi. In the season of God, in the season of God's silence. In the season of God's silence, God was preparing Joseph for a promotion. In the season of God's silence, God was preparing Abraham for his promise. In the season of God's silence, God was preparing Hannah for Samuel. In the season of God's silence, God was preparing David for kingship. In the season of God's silence, God was preparing Job for restoration. And in the season of God's silence, God was preparing Jesus for salvation. Asi chii chakaita kuti vanhu ava vakunde? Chii chakaita kuti process yavo izosvika pekupedzisira zvinyatsobuda zvibatane? Vakanga vaine kutenda kusingazungunutswe. Vakanga vaine kutenda kusingawiswe pasi nekuda kwezvinoonekwa nemeso edu. Nemabasa. Bhaibheri rangu robva randiti kutenda kusina mabasa kwakafa. Ndambotaura ndikati David nyangwa he was going through zvaaipindana nazvo, haana kurasa kutenda, haana kuregera kuita basa raMwari, nekuti zvinhu tu izvi zvinofambidzana. Hakuna wani chinofamba chega. Hakuna munhu ndakambotaura nomwe munhu zvikanzi inini Mwari wangu ari mumwoyo, ndinongopedzerana naMwari wangu mumwoyo mangu. Izvi zvenyu zvekuti handei tunoita zvakati, handei tunoita zvakati, ndikati shamwari yangu, kumbira Mwari for ruzivo. Ask for wisdom. Hazvifambirane, hazvirege kufamba zvinofambidzana. Jesu chayari panyika anga ine simba rekuita zvese, but akaiwa kakuri kutidzidza mabasa nekutenda akafambidzana nazvo. Chii chandiri kutaura? Hazvina basa kuti unotaura nendimi dzine kesefi yakaita sei, but mabasa ako kana asingaenderane naMwari, hakuna kwauri kuenda. Ndakutopedza. Kana mabasa ako asingaenderane naMwari, hakuna kwauri kuenda. Hana akachengetedza unhu. Murume akagaya akati zvanoda, haana kusumudza voice, haana kupindura rafu, haana kugumuka, haana kufundumwara,
akataura nezwi rakanyorovera akati, aiwa baba, ndiri mukadzi ane shungu pamwoyo, regai nditaure naMwari wangu. Zvakamuwanira mugove, nekuti mabasa ake akaenderana nezvekutenda kwake kwaaiita. Josefu atengeswa nevakoma vake, haana kuregera kududzira hope, akaramba achiita basa raMwari, kutenda namabasa. Jesu kunyange vamurwisa, haana kuregera. Jesu hapana makambonzwa kunzi Jesu azorova vanhu, azodii, but nezvavaimuita, dai uriwe, dai murimi apostoli, chii chaitika? Pairova munhu handiti. But akashandisa equation yakaziva kuti iyi ndo ichandiburitsa, iyi ndo ichakuti ndiwine, iyi ndo yakataurwa naMwari, kutenda nemabasa. Ndine chechi here masikati ano. Zvandiri kutaura zviri kunzwikana, ndiri kutaura ngano. Ndangoti ndiye ndikuencouragei mangwanani ano kuti Mwari wenyu haana kukusiyai. Mwari wenyu anemi. Hanzi ndini wekutanga nekuguma. Sei asina kuti ndini wekutanga newepakati newekuguma? Nekuti zviri pakati apa ndezvake, hondo dziri pakati apa ndedzake. Iwe hauna chaunorwa apa, inyaya yake. Iwe uri kusangana naye kwekutanga, ozonosangana naye kwekuguma. Mwari ngavatibatsire. Chenjera vakakukomberedza, chenjera zvakakukomberedza. Dzimwe nguva uri musizini yekunyarara kwaMwari. Hanzi Mwari kana vachiita chinhu, havaudze munhu kuti plani yangu ndichazoti A, B, C, D, E, F, G. Vanongokuudza kuti ukatenda uchapona, ukatenda uchakunda. Ndiri Mwari anokuitira zvese. Havambokudza kuti ndichazodai kana kuti ndichazoenda ndinorwisana vanoshanda murunyararo, muchinyararire. Ndosaka chinzi there is power in silence. Chenjerai vanhu vakanyarara vaya vari dangerous. Ndaizvona kuna baba wangu. Baba wangu is a very quiet person. Taita musarinya yese tigosaranyarika, manheru uchadzoka kumba. Yaingonzi pinda mubedroom, tora bhaibhiri rako, vhura bhaibhiri, shamhu kumusana webenzi, enda unotora bhande rauri kuda. Izvi hazvina kubva kwandi, handiwaverenga mwanangu. Ndiri kungozadzikisa magwaro nekuti zvawaita, waita upenzi. Havakuudza kuti process yacho yandichazokurova nayo ndeyakati unongona zvichingoitika, but pekupedzisira unonga wakazvimba. Saka mangwanani ano ndoda kusiyirai mashoko ekuti kutenda kusina mabasa kwakafa mumwaka wekunyarara kwaMwari. Malvin Manyapano, I have a small illustration. Ndakutopedza. Mwari maita yenyu. Uya pano. Ndoda ngokusiyira illustration kuti munzwisise zvandiri kutaura. Kuti kana tichiti kutenda kusina kutenda kwega akushande kana uri mwana waMwari. Mabasa ega ashande kana uri mwana waMwari. Mirai ndimbomudza zvekuita. Saka
Mauvin ari panapa muri kumuona handiti? Ndimbomuvha. Yapa mwanangu. Saka Mauvin ari panapa handiti? Mutumbi wake wese uyu ndiye anondingadhirira. Maine maunga munin'ina wangu. Ndimaine maunga kusvika apa. It's okay, garako pasi. Uyu anonzi kutenda. Uyu anonzi mabasa. Zvese maine maunga vakaudzwa kuti zvinofambidzana, kuti ufambe zvinoita se. Zvino maine maunga vanouya zvavo kuchechi. Inini ndinongotenda chete. Kutenda uya, kutenda uya, mabasa kutenda uya, kutenda uya, kutenda. Pane kwachaendero. Asi Bhaibheri rangu riri kunditaurira kuti kana uchida kuti zvinhu zvako zvifambe, kana process yako uda kuti ipere zvakanaka, unofanira kuti kutenda mabasa, kutenda mabasa, kutenda mabasa, kutenda mabasa. Ndo zvinotaura shoko raMwari. Ndo zvakaita kuti nevakararama munguva yatanga tisiri, even before Jesus, vakanga vachirarama vaitenda muna Mwari, vachibata mabasa makuru nekuda kwezita raMwari. Waitako mwanangu? Ziva zvekutaura kana uri pamberi paMwari. Ziva zvekunamata kana uri pamberi paMwari. Ziva zvekuchema machemero chaiwo ane chaanoita. Haikona kuti unoya ndakadzidziswa nababa wangu zvikanzi ukakumbira ka1 chirega kukumbira futi. Nekuti pauda kuzonokumbira futi wakutaura zvisirizvo. Mwari ndakambokukumbirai futi pai. Kosei musati mandiitira. Kana wakumbira nhasi, mangwana iti Mwari ndinotenda nezvamakandinzwa. Ndinotenda nekundipindura munamato wangu. Ndinotenda nekundiraramisa pandisingaoni. Ngatisimukei. Ndamboimba rwiyo ndikati nyarara uzive kuti ndiri Mwari. Kunyange zvichirwadza, kunyange zvakaoma, kunyange zvichirema, mumwaka wekunyarara kwaMwari vari kushanda zvinhu zvako. Mumwaka wekunyarara kwaMwari vari pabasa. Bhaibheri rangu rinondiudza kuti havarari hope, havasi Mwari vanokotsira, vanomiririra shoko ravo kuti varizadzise, vanomiririra shoko ravo kuti variite zvavakataura kwauri zvinozadzikiswa. Zvavakareva muupenyu hwako zvinozadzikiswa. Kana vakati uchachibata, uchachibata. Kana vakati unopabuda, uchapabuda. Chiko chinonzi Jeriko pamberi paJehovha. Chiko chinonzi masvingo aJeriko pamberi paJehovha. Ndaona rimwe zuva uchasimuka uchipupura kuti Jeriko ranga riri muupenyu hwangu rawira pasi. Aravakasika tarava. Mai Gigi. Nerabakasika tabaraba hade de bossa kadaba. Maria bakade de boda baraba sakata. Taura yenyu Mwari. Rikada bakasakata. Taura yenyu Jesu. Rinanda ria bakasakata. Yakateterebo shikarabasa. Ndati taurirai Mai Gigi kuti ndiri Mwari wakakusika. Chiko chinonzi urwere. Endai munomutaurira.
kupona kwasvika. Wawanirwa nyasha naMwari. Harabakasakadabaya dededebosa. Yagadadaria bakasakadadadiria marabasakadaba. Ndaiudza vanhu ndikati zviazvo kuiswa maoko pamusoro iluxury. Hamuzive kukosha kwakaita aritari yaJehovha. Ine mhinduro. Handizive kuti chii chiri kukunetsa. Handizive kuti chii chiri kukubata. Ukamhanya paaritari, unozviwisira paaritari. Hama yangu, ndiri kutaura from experience. Ndakauya rimwe ramazuva ndichichemera zvandaichemera, zvanga zvakanyarara kwenguva. Ndakaramba ndichimhanyira paaritari. Nerimwe ramazuva Mwari vakandipindura. Nerimwe ramazuva zvakandishamisa. Chiko ndoda kuti tinamate kuti Mwari ndibatsirei. Zvichida mumwaka wandiri ndewekunyarara kwenyu. Zvichida muri kushanda zvinhu zvangu. Asi mumwaka wenyu Mwari, pamwe ndine pandakataura zvisirizvo. Pane pandakakutadzirai. Mwari, ndiri kudzoka. Baba, kuti mudiri kontinye neprocess yangu. Mwari, mukontinye nepandakasira. Nekuti ndinonzwa vanhu vachiti Mwari wandirasa. Mwari haarase munhu. Iwewe ndiwe unorasa Mwari. Ndoda kuti tigonamata. Ndichaimba zvakare. Mwari wakaisa ruyero pamwoyo pangu kubva pandaigadzirira message. Ndikati zvichida Mwari, hamene wamuri kuda kurangarira. Hanzi panoburutswa shoko naMwari, panogona kunge paine wani arangarirwa nedenga. Panogona kunge paine wani arangarirwa nedenga. Zvichida ndiwe. Haikona kutarisa kuti ndimaita natswa. Haikona kutarisa ari parutivi rwako. Iti Mwari maita henyu. Nekuti ndakuziva kuti ndiri mumwaka wekunyarara kwenyu. Pane zvamuri kushanda. Pane zvamuri kuita. At the end of the day, I will celebrate. Nyarara uzive ndiri Mwari. Nyarara uzive kuti ndiri Mwari. Ngatisimudzei maoko edu. Nyarara zive kuti ndiri Mwari. Nyarara uzive. Yarabakashika tabaha. Yarabakasie dedeboshaka tabaha. Ziva izwi rekuteerera kana uri munguva yekunyarara kwaMwari. Ziva izwi rekuteerera kana uri mumwaka wekunyarara kwaMwari. Zvichida mamwe mazwi ari kubva mumwe erima kuda kukupa comfort. Kana uri munguva yekunyarara kwaMwari, don't be comfortable. Kana uri munguva yekunyarara kwaMwari, don't be comfortable. Ramba uchifamba, ramba uchitenda, ramba uchinamata, ramba uchiita zvakanaka, ramba uchitenda. Nyarara uzive kuti ndiri Mwari. Ndinokuburitsa muIjipita imo. Ndinokuburitsa muIjipita imo. Nekuti ndiri Mwari wehondo. Faro haana kuziva kuti hondo yake haireve chinhu pamberi paMwari.
ndataura. Ndibatsirei Jehovah ndirarame zvamunoda. Ndibatsirei Baba ndirarame zvamunoda. Arabakasika tarabahaya. Mazita Jesu. Mwari wakuitirei zvakanaka. Hallelujah, hallelujah. Good afternoon, church. How many are happy to be in the house of the Lord this afternoon? Hallelujah. Today's service is led by the DOZ Airlines, and we are your pilots right here in front. My name is Namatai, and I have Auntie Liz in the house. And today we are cruising in the altitude of God's presence, God's peace, God's love. Hallelujah. Please entrust us to take you to your destinations. If your destination is prayer, unfortunately you missed it. Please, next time, come at 10:30 on the dot. Hallelujah. If your destination is hunger, we got you. After the service, we got food for you. Hallelujah. And after all this is done, we're going to share a link where you can give us your feedback, your concerns, your praises. And our link is Pastor and Mama Sundire. Hallelujah. You can go and see them after the service. Hallelujah. We just want to welcome everybody to church. First and foremost, I want to welcome our pastor, senior pastor, Dr. Emmanuel Sundire and Mama. Let's give them a warm welcome. Hallelujah. All the pastors in the house, we love you. We appreciate you. All the pastors in absentia, we love you. Every leader in the church, our deacons, our deaconesses, we love you and appreciate you. Thank you so much for the job that you do behind the scenes. Over to you. Amen. And good morning, church. We're going to start with our announcement today. We start with the Zoom group meets every week. We have Northern Zone meets on every Tuesday at 7 p.m. Wiley Plano meets on Zoom every Wednesday at 7 p.m. And we have ladies meets on Zoom every Thursday at 8 p.m. Friday service, prayer services meet on Fridays on Zoom, 7 p.m. Next Sunday, Father's Day. Who is happy for Father's Day? Yes, yes, let's get ready for Father's Day. And it's going to be led by ladies, and children's Bible study is at 9 every Saturday. All first-time visitors to come in the front after the service. Any first-time visitors in the church today? Okay. All right. We're going to go to our offerings today. We're going to call upon Sister, our wonderful Sister DOZ. And while she is coming in front, may all the ladies please stay behind soon after the service. And there's also Bible study for young adults every other Wednesdays at 8 p.m. Over to you. Good morning, everyone. We're going to do it differently today. I just want to share a verse with all of you. It's First Chronicles 29, verse 9. Then the people rejoiced, for that they offered willingly, because with a perfect heart they offered willingly to the Lord. And David the king also rejoiced with great joy. I'm encouraging each and one of us that as we bring our tithe and offering to the Lord, may our hearts be willing. Because when we do a forced thing, the blessing will not come. So if we give
our tithes and offering wholeheartedly, God will bless us wholeheartedly. I don't think we want God to bless us halfway. We want full package, right? Yes, so let's give God full package. Amen. Now it's time for tithe and offering. Guys, can you play an instrument for us? Amen. Yes. Amen. We're going to ask Mama Sundire to pray for the offering. Heavenly Father, I want to thank you. Thank you, O God, for the word that you have brought amongst us. And we thank you that you gave us the opportunity, O God, that we put our faith mukutenda kwedu toita nemabasa, that we should come and give unto you. We thank you for this offering and tithe. Lord, we pray in the mighty name of Jesus. Fulfill your word, O God, that you say when we do works and faith, Lord, will see great and mighty things. Thank you for those that have stretched their hands and give. I pray even for those that have not given today. Lord, let this word teach them and stay in their hearts and be a fruit that will remain, the fruit that they will know that we need to stretch and give unto you. Father, in the name of Jesus, you are the giver of life. You are the one who gave us everything that we have. And we have to come and say thank you with our tithes and our offerings. I pray for them, oh God, that you bless them, oh God, that they will be able to come and fulfill and do according to your word. I thank you for each and every person who will touch these tithes and offerings, that when they make decisions to use this, let it enlarge your work, Lord. Let it take your word far and above, oh God, that every person will come to know you through this tithe and offering. We want to thank you. We want to give you glory and honor for an opportunity that we have come and exercised the word that you have given us. In the mighty name of Jesus, continue to help us, that we continue to work and exercise this word in our lives. In Jesus' name we pray, amen and amen. Thank you, Mama. At this time, I'm going to invite the chairman. He has an announcement. The chairman, he has an announcement. Thank you.
whilst we are there, we're going to call Sister Carol. She has an item, a quick item. Sister Carol Mufundis. Good morning, Mangwanani. I'm here to just thank you all for standing with me and praying with me when my little brother passed away a few weeks ago. A lot of you called, checked in, vakatumira chema. I am so very grateful. It's still one of the hardest things that I have to deal with, having to lose a sibling, but just having people that stood with me, prayed with me, and continuously checked on me even till now. I still get messages from my mom Teweo, Pastor Teweo, just asking even when I went to the UK to see how everything went. At the time when I traveled, we were not able to bury him, of course, because we're still waiting on his autopsy, which is now finally out, and we're finally able to lay him to rest. Unfortunately, I would not be able to be there when they lay him to rest next week, Monday, because I also just had got back from Zimbabwe, and Nemabasa Kunoko, it's just like you can't keep taking time off. So it's one of those things where I would have to attend virtually and then be with family at a later point in the year. But I'm just really here to just say how grateful and thankful I am for you all for just being there for me and ngondinyaraza in my time of loss. Thank you so much. Thank you. In respect to the Northern Zone group, hanzi tikaona pastor tinopa sign yekuita sei. So pastor, we greet you again. We love you, we appreciate you, we acknowledge you. Just to make you laugh. Because of our time, we are going to introduce the next speaker. Our next speaker is our own mother, our own DOZ mom, Pastor Makoni. We welcome you, Mama. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Good morning, everyone. Welcome to the church, everyone. Okay. Before I go ahead, I'd like to give my honor to our senior pastor. Welcome. We want to thank God for taking you to Zimbabwe and back. Welcome, Mamai. Thank you so much, Mama Sundiri. We love you. We welcome all the pastors and all the church leadership. And also I would like to welcome DOZ, wherever you go. Hallelujah, hallelujah. We want to thank you. Today, I have a recipe. Are you ready for the recipe? The recipe is trust in the Lord. With all your heart, with all your soul, and with all your mind. 100%. Trust in the Lord. That's what we are going to talk about. Before I go ahead, let us pray. May the word of my mouth and the meditation of my heart be acceptable in thy sight, my rock and my redeemer. Amen. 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 Our theme today, as I said, the recipe that I've given you. If you keep that recipe, you'll go through life easily and comfortably. Is our theme there? Yeah. Okay. Can we please, may I please have the verse, the Proverbs 3, verse 5 and 6. Proverbs 3, verse 5 and 6. I want us to read it together so that we keep it in our minds. Because that's our life, just to trust in God. I know we all trust in, I'm educated, I can do everything, I have money, I can do everything, I have power, I can do everything, but trust in the Lord.
because he can order your step. Is it on the board now? Yeah, can we read all together? Trust in the Lord with all heart, with all. And please, let's repeat. And lean not on your understanding, because that's what we do. We always say, oh, I know everything. I will lean on my understanding. But please, get this new recipe. Because some trust in horses, some trust in chariots, but we trust in God. On Zechariah 4, verse 6, it says, it's not by might nor by power, but by the Spirit of God. The Spirit of God is what leads us. It doesn't matter you have other thoughts, you have planned everything, but the Spirit of God leads us. It can change whatever you think, so trust in God. When Gideon was going to war, he had so many people, soldiers, about 22,000. So God said, send many home and remain with 300 only. So he went to war with only 300. 22,000 went back. Can you imagine when they were sent back, God said, all those who fear, send them home. All those who are weak, can you imagine your husband coming back home saying, I was told I fear, so I came back. So Gideon had to go with only 300, and he won. Yeah. So whatever we do, can you imagine also Jesus, when there were 5,000 people, 5,000 just men, that means all those men, they had wives and children. So I'm sure they were close to 15,000. He fed them with 5 loaves and 2 fish. 5 loaves and 2 fish. Can you imagine? Because he trusted God. Before he even got food, he said, sit down. Make everybody sit down in groups. Let them sit. There was no bread. There was no food. But he just trusted in God that he will feed them, and he fed them. So we should always trust in God in everything we do. Let me call my reader to read Exodus 23, verse 20 to 21. Fiona. Thank you. Okay? Oh, yes. Okay, while she's okay, she's there. Thank you. Yeah. Okay, go ahead and read for us. Okay. Exodus 23, verse 20 to 21. Okay. It says, behold, I send an angel before you to guard you on the way and to bring you to the place that I have prepared. Pay careful attention to him and obey his voice. Do not rebel against him, for he will not pardon your transgression, for my name is in him. Pay attention to the angel. Now, for us, that we are all here, wherever you came from, know that you have an angel of God who is assigned to you. The Bible says, do not disappoint that angel. In Shona, it also says, usamutsamwise. Do not anger that angel. Because God says, because my name is in that angel. So trust that angel. So know that way, whatever you do, trust in that angel. If you trust in the angel, that means you are trusting in God. So do not anger, do not aggravate the angel, because the name of God is with you, is in him. Okay? God always says, he always tells us that time and chance happens to all. The race is not for the mighty. The race is not for the fast. But time happens by chance to everyone.
So know that even if you try to say, oh, no, I have power, I can do this, but everything happens to anyone. God chooses anyone. God gives whatever he wants to anyone. So let's know that God, we should always trust in God. Okay? I'll ask my reader now. We're going to get our scripture from 2 Samuel chapter 24. If you can read for us, I'll stop you on the way. Okay? 2 Samuel 24. Here we're going to talk about someone who trusted in himself. As the Bible said, do not lean on your own understanding. So he leaned on his own understanding. Here we have the story of David, who counted people. David, I'm sure he had seen all what he had. He had riches, he had wealth, he had soldiers, he had everything. So now he was, trusting on himself now. So he said, oh, let me send Joab to go and count my people. Now he was taking those people as his people. Sometimes if you get to the bank and you go to the account of someone and start counting money for that person, what will that person say? That's what David said. He was counting God's people. They were not his people. That's why that was a sin. That's what angered God. He counted people. He sent Joab. Joab was his commander. So he went and counted people from the north and south. It was a big area that he counted. They counted for almost 9 months. 9 months and 25 days. So let's hear the reading. Amen. Again, the anger of the Lord was kindled against Israel, and he incited David against them, saying, Go, number Israel and Judah. So the king said to Joab, the commander of the army, who was with him, Go through all the tribes of Israel from Dan to Beersheba, and number the people, that I may know the number of the people. But Joab said to the king, May the Lord your God add to the people 100 times as many as they are, while the eyes of my lord the king still see it. But why does my lord the king delight in this thing? But the king's word prevailed against Joab and the commanders of the army. So Joab and the commanders of the army went out from the presence of the king to number the people of Israel. They crossed the Jordan and began from Aroer, and from the city that is in the middle of the valley towards Gad and on to Jazer. You can wait there a little bit. Okay. You have heard the scripture being read that David, David, his name appears in the Bible more than almost 1,118 times. That's how important David is. The one who has been talked more about in the Bible is Jesus. Then David is the second. So David, we all know that he was a man at God's heart. But this time, now that he had everything, he thought he would do, without God. So he sent Joab to say, go and count all people. I want to know the army that I have. And Joab, he thought about it and said, what? King, my king, why do you want to count people? And he said, you go and do what I've told you. So sometimes we don't listen to the kids that tell us something, or some people who are junior to us, or people that we say, we don't respect. Sometimes we don't even listen to them. That's what David did. That day he said, go ahead and do what I told you. You heard the story that the word of David prevailed. That's what God also does to us. Whatever we do, the word of God
prevails. It doesn't matter what we think. It doesn't matter what we plan to do. The word of God prevails. So Joab said, God, my king, why don't you pray that God multiplies people 100 times? Why are you counting them? David had always been having, he won all the battles. He was good at war. I don't know why this time he decided not to trust in God. And he trusted himself. He said, go and count. I want to know the number. Anyway, counting people was not a sin. But what made him to count people is what was a sin, because he had trusted himself. That's why I'm keeping on telling you to trust in God. So he went, because the word of God, the word of the king had prevailed. So Joab had to go. So he went and counted people and came back with the result. He told David the number of people that he had counted. The word of God said, as soon as he brought the number of people, his heart beat him. In Shona, it actually says, moyo wake wakamurova. Now we have Christians that don't even have the heart. Even if they sin, they don't even worry. They don't even care. But thank God, David, he realized that he had sinned. So if you realize that you have sinned, you have to repent. So David, after all that, you can continue the story. Thank you. Then they came to Gilead and to Kadesh. Oh, you can skip that one. Okay, go to the next. Two verses after that. So when they had gone through all the land, they came to Jerusalem at the end of 9 months and 20 days. And Joab gave the sum of the numbering of the people to the king. In Israel there were 800,000 valiant men who drew the sword, and the men of Judah were 500,000. But David's heart struck him after he had numbered the people. Yes. And David said to the Lord, I have sinned greatly in what I have done. But now, O Lord, please take away the iniquity of your servant, for I have done very foolishly. Yes. He realized that he had done something foolishly. I don't know if we do things and we realize that we have done things foolishly, or sometimes we just continue. But David said, I have done this foolishly. God, may you please forgive me. If you sin, if you discover that something that I've done, or maybe I've talked to someone wrongly, come back to God and say, I've done this foolishly. So after he counted people, after he got that report, after he talked to God that he had sinned, there is no sin that goes unpunished. God had to punish him even if he repented. God said, I still have to give you your judgment. So he was given 3 things to choose from. The first thing, God said, choose from these 3. You may have 3 years, or the other Bible says 7. 7 years of famine. Or you may have 3 days of pestilent disease. Or you may have 3 months running away from your enemies. All those were severe punishments. He couldn't know which one to choose from. Which one would you choose of those if you were David? That was hard. That was very hard. 3 years of famine. Kusina chekujika. Or 3 months of you running away from your enemies. Also that, all of those were including David as well. Or 3 days of disease. And David said, oh my God, I cannot choose from this.
let me fall into the hands of God so that he can choose, because he has peace. He will choose, a better one for me. So he did not choose. God was a prophet. He is the one who was sent by God to come and tell David all this. So David said, oh, okay, I will let God choose for me. So can you continue from there? Mm-hmm. That's where we ended. So the Lord sent a pestilence on Israel from the morning until the appointed time. Mm-hmm. And there died of the people from Dan to Beersheba 70,000 men. Mm. And when the angel stretched out his hand towards Jerusalem to destroy it, the Lord relented from the calamity and said to the angel who was working destruction among the people, "It is enough. Now stay your hand." Mm-hmm. And the angel of the Lord was by the threshing floor of Araunah, of the Jebusite. Uh-huh. Yes, you can wait there a little bit. Okay, we heard about the prophet who came to tell David about the three things that he was supposed to choose from, and he did not choose. Anyway, God, because David said, I will fall into your hands so that you can give me that punishment. Choose for me. So God chose a punishment of a pestilence, of disease. 70,000 people died that day. 70. That's a big number. So David now was looking at him. He thought everybody now is going to die. So he found it, because God had told him that God is now giving you a judgment. But he said, now the judgment is too much for me. Let me fall into the hands of God. Whilst he was doing that, the word of God said, he saw an angel of God at the place of Araunah, at the threshing floor. The threshing floor is where we divide seed and chaff. The threshing floor is a place of judgment, where people will be judged. The sin will go away, and the righteous people will stay. So when he looked at that place of Araunah, the threshing floor, when he saw that angel, he decided to go to the owner of the person, because God had told him, the prophet had told him, that you should do a sacrifice so that this disease will stop. So he ran to Araunah. The Araunah, the word of God said, Araunah, when he saw David running, can you imagine seeing the king running to you? So Araunah said, what's the problem? I'm sure David, when he was running, he was crying because people were dying. So when he got to Araunah, Araunah said, what can I do for you? And he said, I want to buy this threshing floor. And this Araunah said, oh, no. Don't worry. If this is going to stop the disease, if this is going to stop people from dying, I'm going to give you for free. This threshing floor that we're talking about, if we go to Zimbabwe, we have, the Boka floors where they sell tobacco. That was the same place, the same type of place like what Araunah had. It was a big thing. And for you to have a threshing floor like that, you were a rich person. So that's what happened. So Araunah said, I will give you for free. And David said, I will pay some money. I will not give my God something for free. There's a song that says, something for something, nothing for nothing. You can't get anything if you don't give anything. You can't go to God's house with nothing, empty-handed. You have to give something so that God can give you something also. And this place, that threshing floor, is the place where the temple of Solomon was built later on. So that was a special place.
Can you finish off the story, Fiona? So David bought the threshing floor and the oxen for 50 shekels of silver. And David built there an altar to the Lord and offered burnt offerings and peace offerings. So the Lord responded to the plea for the land, and the plague was averted from Israel. Okay, thank you so much. Thank you for reading. Now, David now had known to trust in God. All this time he was doing it before he had chosen to do it by himself. But now, he had now trusted in God for whatever he was doing. So when he did this sacrifice, the angel of God, it was ready now to kill the whole of Jerusalem. But because of the sacrifice that he did, the angel stopped. You know, some things have to stop in our lives. Just ask, just talk to God. Some things will be happening to you. You have problems, you have no money, you have no job. Just tell God, it has to stop. Some things have to stop in your life. So that day, that angel, because of what David now did, after trusting God, after doing what God had told him, God had him. The death stopped because he talked, because he trusted in God. As I told you about the Joab, when he told David that, no, you are not supposed to do what you are doing. You are supposed to trust in God. You are not supposed to do what you think. You have been winning battles. Why don't you continue doing that? I also told you that some people who tell us things, sometimes we don't listen to them. There was a father one time, he was eating, and he had told his children not to talk when they are eating. So this child kept on saying, Dad, because the dad was eating. So the child said, Dad. And the father said, no, I told you not to talk to me. Don't talk when I'm eating. Don't talk when you are eating also. So when he was about to eat, he said, Dad. And he said, stop. I told you not to tell me. I told you not to talk when you are eating. Anyway, he ate and finished. When he finished, he said, oh, now tell me what you wanted to tell me. And the kid said, I wanted to tell you that what you are about to eat, there is a fly. There was a fly on where you were about to eat. So he ate the fly because he did not want to listen. That's what David did. He did not want to listen to Joab. And he did something bad. He continued. That's why God punished him, because he did not want to listen. You know, sometimes we hear people, you know, even our kids, sometimes they are sent by God. We don't know, and we just think we can do it by ourselves. We don't trust the kids. We should always trust in God. As I said before, trust in the angel that is leading you. Don't anger the angel. Trust in God in all your thinking, in all your heart, with all your heart, and with all your soul. And Araunah, the one who owned the threshing floor, because God had given him this good heart. Can you imagine just donating your threshing floor to someone? But God had spoken to him. We should always listen to our hearts, because that's where God tells us. God speaks to our heart. So we should always listen to what our heart is telling us, because it's not us thinking, it's God who is telling us. So we should always trust in God in all ways, with all our minds, with all our hearts, with all our souls. Always do not anger the angel. Do not lean on your own understanding. Put yourself in the hands of God, like what David did.
He saw that whatever he was thinking was wrong. So he had to put he had to put himself in the hands of God, because the race is not for the fast. Everything is done by God. It's decided by God. Even if we plan something, but God's word prevails. We have heard God's word prevailed. Even if Joab tried to talk, even if Joab had sense in it, what he had told David was important. And because he had seen that before they were working well, God was helping them. Why David has changed? Why David is now trusting himself? But, as I said, the word of God prevails. So let's trust in God. Let's just listen to our hearts. Let's just listen to what God tells us all the time. Obey and trust the angel who is leading you. Trust the angel that God has sent to take you to the place that he has planned. God knows where we are going. So he has given us the angel to lead us. So always follow that angel. Do not aggravate the angel. Do not anger the angel. Just listen to and obey to every word that it says. See, we see the story of David. If he had just listened to that angel, some things that happen in our lives, they happen because we don't listen to the angel. We anger the angel. Oh, we have problems. Now we are crying. Oh, this is happening in my life. Oh, I have problems. I can't find a job. I can't do this. You did not listen to the angel. You did not obey. Because the word of God actually stressed that you should listen to that angel, because it's going to guide you. It's going to show you, and it's going to take you to the place where God has planned. Amen. So let's remember that this story started with sin, and then came judgment. But in the end, there was peace of God. So if you listen to God, even if you sin, even if you have judgment, but know that God will bring peace in your life. In the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Amen.